Tinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena, chitsauko 14. Pazuva rakatevera, Mai Gavi vakaperekedzwa kuenda kumba kwaShandu vakasvikotambirwa zvakanaka. Uyu Maru akakumbira mazuva matatu okuti ambozorora basa. Aida kutaura naShandu zvaiva pamwoyo wake. James Ziki akaperekedza Mai Gavi achivaudza kuti iye aizotambira mari yake gare gare. Aida kuti vasadzokera kumusha asati atambira. Vachisvika paimba paShandu vakagamuchirwa nomufaro zvokuti Shandu akavavimbisa kuti aizondokumbira kubasa kuti aregedzwe nguva ichiripo kuitira kuti vagouya votandara achinzwa nhau maererano nezvaTekunyai Nhuka. James Zika akadzokera kubasa kwaindoshanda naJasper Ndanga pazuva iri kuhofisi. Tombovasiya vachikurukura nezvebasa apa. Shandu akakurumidza kudzoka kubasa ndokuwana Mai Gavi vachitandara zvavo naLynette. Vana ava vaiti kana vaona Mai Gavi vaiita sovanoona mai vavo. Lynette akanga avasapurirawo nyaya yake nokudanana kwake naJamesik. Gariswa zvamaingogara zvenyu pamba pangu paya muchienda kuminda nokushanda mabasa maitodanana zvenyu. Mai Gavi vakanzwazve imwe nyaya yavakanga vasingafungiri. Takadanana kuchikoro, takapana chitsidzo chekuroorana. Zvino ini ndinofara chose kuona kuti James Zik akapinda basa uye tichawana upenyu hwakanaka. Ndinozomuda mwana uyu kunyange zvake asina vabereki, kunyange zvake ari murombo, kunyange zvake achiri rovha. Ndaingomuda. Munoziva here kuti rudo haruna urombo, haruna urovha? Zvakanaka vanangu, ini ndinoona kuti Mwari achandiropafadza nokuti mwoyo wangu wairwadza zvikuru nemi muri vaviri pakusiiwa kwamakaita navabereki venyu. Chizvibatai vana vangu. Nyika mukanza haina mukwambo. Apa Lynette akasekerera kunyangwe asina kunzwisisa zvaireva tsumo iyi nekuti zvetsumo aizvifarira. Zvakanakai amai, ini handifunge kuti ndingakunyadzisai pamusoro perudo rwamakatiratidza. Dai zvichinzi tinochatawo, kana kuti dai mukomana wangu aina vabereki vangatigadzirira muchato. Chokwadi, ndaifunga kuti maizoona kuti takakunda zviedzo zvose. Mukutaura kudai ndimo mavakaona Shandu ava kusvika akavivitira mapasuro akanga atenga zvisitondido zvaakavigira Mai Gavi. Maita shumba matikaha nekuona tsimba, maita vabapatyuro, maita ishe wesango. Mai Gavi vaitaura vachiombera vakatsiningira pasi. Shandu akangovati, Haiwa muchitendeiko, zvinongova zvinanzvirwa zvokutsvetera mavende echembere. Vose vakamboseka zvavo. Mai Gavi vakatanga kuzvitapisa mwoyo wavo uchitenda nekuyeuka tsumo iya yokuti, Chirere mangwana chigokurerawo. Hakuna kupera nguva huru vakaona Maru uyu pfacha. Kumeso kwake kwakanga kuchiratidza mutoro mukuru kwazvo. Akanyepedzera kufara uye kuda kutaura zvaiva mugate remwoyo wake. Vakati vagara, Shandu akanzi amboudza Lynette kuti aende panze. Ipapo Shandu akanyepedzera kumupa basa rokugeza mapoto nokugadzira zvokudya. Tichamboita nyaya dzechikuru mwana waamai. Chitomboita zvako mabasa ako apano ndigozoti ndokudana wena. Mai Ndanga, mawana tiri pakudya. Hezvino izvinzvinzvirwa zvomudhorobha ava Ndimai Gavi vaingoita murawo vachiziva zvavo kuti madzimai omudhorobha haachafariri zvidyiwa zvorudzi urwu. Maru akangoseka akavati vadye zvavo nokuti zvakanga zvava zvinhu zvavadhina mutaundi izvi. Maru akabvisa dhuku rake mumusoro ndokubvisa shangu dzaaiva nadzo kuratidza kuti akanga ava kuda kutaura mashoko makuru. Vaya vakangoti nazvo dano. Akambotarisa pasi ndokuzosimudza musoro wake ava nemisodzi pamatama. Mai Gavi vakarohwa nehana ndokubvunza vaine zvokudya mukanwa. Ko, zvauya seizve nhai mai Ndanga? VokwaZiki vati tauirei kuno here? Kwanzi kudii? Kwabiwazve here? Hapana akavadavira. Shandu ndiye akazoti, Shamwari Maru, rega nditi Maru, kuti unzwisise kuti wava kutishungurudza kwazvo. Zvaita sei? Ndine shoko guru mumwoyo mangu. Ndinoda rubatsiro kwamuri mose muri vaviri. Nhasi toti mai vedu vabva kumusha vauya. Ndinoda kuvhendenyura zviri pamwoyo pangu. Vana mai Gavi naShandu vakafunga kuti zvimwe Maru achidai akanga anzi haachadiwa nomurume. Pamwe vakati kuda kubiwa kwakamboitwa midziyo ndiyo mviromviro yeshungu dzakanga dzakamonera Maru. Taura tinzwe mwana womunhu. Vakuru vakati chirungurira chirwere kunyarara unofa nacho. Mwana asingacheme anofira mumbereko. Chingava chii chisingabviri kugadzirwa paupenyu hwemunhu? Zviri pavanhu zvitunha hazvifambi zvoga. Waitwa sei nhai Maru? Mai Gavi vakambotsveta zvavaidya ndokunyatsa kuti buswa kuti vachinzwa madhambudhananawo okuti bandauko redzvinyu rinotakurwa navanhu vana. Ndine shoko rangu dondipaiwo nzeve asi musandituka zvenyu. Ndinoda ruyamuro. Ini ndakatiza hondo kumusha mazuva aya. Ndakanga ndakazvitakura. Ndakasvika pachiteshi chokwaBote ndichimirira bhazi. Ndakanzwa nhumbu yangu kurwadza. Ndakaziva chaizvo kuti chii. Ndakaenda pachiware kaya kari pedyo nechiteshi. Pakarepo mai Gavi vakaziva kuti pane chichataurwa maererano nomwana wavakanhonga. Handichina chandichavanza pamberi paMwari. Ndakabatsirwa mwana mukomana usiku ihwoyo. Ndakarwadziwa hongu, asi ndakashinga kugadzira mwana pandakangodzidziuka. Kwakatanga kunaya zvimvura ndikamuputira. Chakandinetsa ndochokuti ndiende naye kwandaitizira. Apa ndakapindwa nemwoyo wechipwere. Mwana uyu ndaimuda chose. Ndakatombomuyamwisa. Mumwoyo wangu makatanga kupinda gakava. Mumwe wakati dzokera kumusha nomwana ondomupa mai, mumwe ukati enda naye. Asi mumwe wakazoti musiye ari mupenyu, vanhu vaMwari vachamuona. Maru akaburitsa bheji riya raakapiwa naShandu. Unoona bheji iri rawakandivigira shamwari. Ndiwo musi wandakarikanganwapo. Ndakatozoziva kuti rakasarapo musi wawandipa. Ichi chiratidzo chekuti kana zvinhu zvakarongwa naMwari hazvisiyi gwara razvo. Maru akambonyarara achisvimha misodzi. Mai Gavi vakatanga kutarisana naShandu vachikatyamara asi mumwe nemumwe akanga ava kuziva kuti ndiyo nyaya yaZiki. Zvino kwamuri imi mai Gavi, zvamakati ndipo pamakawana mwana uyu, iye James Ziki uyu. Maru akatangazve kuchema. Mai Gavi vakamunyaradza vachiti. Inga wakaropafadzwa mwana iwe, zvawatoshinga kuvhiya chidembo chiveza, chirega kutya kunhuhwa kwacho. Iyi inyaya iri pachena, inozivikanwa nesu tose. Hakuna mwana anodonha kudenga. Mwari ada kukusanganisa nomwana wako. Chokwadi, kana pari ipo pawakasunungukira ndokubva wasiya mwana, ini ndinoti ndiye mwana wako muzita raMwari. Chinzwa usati waenda mberi, mwana uyu aiva nechichari chakadai chikadai. Akanga akatsvetwa pakati mujinga medombo guru. Takawana amomoterwa namasvosve. Haana kunge anaiwa zvakanyanya. Takawana ari mupenyu zvairatidza kuti akasiyiwa agadzirirwa namai vake. Ini kutora kwandakamuita ndakafunga kuti ndichaona mai vacho vouya vachiti vakasiya mwana pamusana pehondo yaibhebha mazuva aya. Heya, ndowako hake. Ngatipembere, Mwari ngaarumbidzwe. Vakasimuka ndokusvikobata ruoko rwaMaru ndokuti, Makorokoto, wasanganiswa noura hwako. Kaziwai mai vaJamesik. Mai Gavi vakarova kamupururu kasinganzwikwe. Shandu akanyemwerera. Maru akangotandavadza ruoko rwake nomufaro nokuti haana kufungira kuti shoko rake ringagamuchirwa nemutoo uyu. Akada kuenderera mberi nenhauro yake. Umm, akagomera kutangira asati apfuurirazve. Pasara imwe nyaya. Iyi ndiyo huru chaiyo. Ndakanga ndataurira murume wangu kuti mwana ndakazvara akafa ndichitiza hondo. Zvino apa handizivi kuti ndomutaurira zvipi. Ini ndinonzwa rudo rukuru nomwana wangu. Ndoita sei apa nhai vanhu vaMwari? Jasper anoziva here kuti wakasara uine pamuviri pake? Chose! Nyangwe zvatakatanga kusangana ndizvo zvaakatanga kubvunza asi ndakamuudza kuti akafa. Haana zvaakapikisa asi akangoti ngatipfuurire nerudo rwedu. Chakaipa handichioni. Uchakatyamara uchiona mufaro waJasper. Ndinokupikira naamai vangu vakafa. Hakuna murume anoramba shoko iri kunyangwe wakanga wamuudza izvozvo. Iye anoziva zviitiko zvemuhondo. Nhai Maru shamwari, ndiro shoko ringakurwadza here iri? Dai mai Gavi vauya vachiti takanhonga kamwana pachiteshi pazuva rakati, asi kakafa, wainzwei mumwoyo mako? Zvino nhasi ungasuwa iwe waigirwa jaya rako musvasvanana ava kutoda kuroora? Unosvorei? Shandu akataura achinyatsa kutaridza mufaro. Ko nhai iwe Maru, unoziva? Unoziva musikana anoda kuroorwa nemwanakomana wako here? Ava ndimai Gavi vaitaura vachiyeuka mashoko avakanga vaudzwa naLynette mangwanani iwayo. James muramu wangu mhani. James ndibaba munini. Murume womunin'ina wangu mhani. Muri vamwene vangu mhani. Shandu dzakanga dzava kutaura zvoukama hwemberi. Maru akangoti nyenyenye kunyemwerera achiona kuti chokwadi nyika yava kumuzarukira kuupenyu hutsva. Chinyarara mwanangu, tazvinzwa. Ndini ndinonotaura mashoko aya kuna Jasper kana uchizeza. Aya mashoko omufaro haasiri mashoko eumhondi, haasiri mashoko ouroyi. Pamba penyu panyuka mufaro usina kurongwa nomunhu, asi kuti wakarongwa naMwari. Tose ngatitende Baba Tabho vakapa mwana uyu rubatsiro nokumupinza chikoro. Iye nhasi chaiye tinoenda kuna Jasper, iwe nyarara zvako. Chako kungotsinhira nyaya iyi. Ndichaziva mapinzire andichaita. Veduwee, rwendo rwangu rwuno rwandipa chiedza chandanga ndisingafungiri. Mufaro wangu wawedzerwa chokwadi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.